pamusoro ndauya nenyaya yakamhangarwa naDavid Chiwawa. David Chiwawa anobva muzinete maChiwawa achimhangarira Rosemary Nyakudya anobvazve muzinete maChiwawa. Iri nhau yeland dispute kugana panhau yemunda ndo nhau yandauya nayo ndari. Ndichakumbirawo David Chiwawa simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini David Chiwawa. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendese ruoko basi. Ndokumbirawo Rosemary Nyakudya simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Rosemary Nyakudya. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisei ruoko basi. David Chiwawa, ndokumbira kuziviswa dare muchidimu wakagara pasi zuva rakasimukira. Chasakisa kuti ungochikwirira Rosemary dare chii? Pamusoro imambo nemakurukota ose. Ini David Chiwawa. Ndini mukuru asara kumhuri kwaChiwawa. Saka ndiri kumhangarirawo muzukuru wangu uyu. Takambokurukura nemuzukuru uyu nemhuri yese kwaChiwawa tichiti achisunuruka pamusha pedu. Rosemary uyu anonzi Rosemary Nyakudya. Kumusha kwavo kuchiweshe paNyakudya. Saka tokuti semuzukuru achiendawo kumurume wake. Ane murume wake waarigara naye pamusha ipapa anonzi Muruko. Saka isi kuti ko vamwe vese vazukuru vakasunduruka vakaendawo kudzimba kwavo. Takukumbiriwewo kuti uchisundurukawo uende kumusha kwomurume wako kuitira kuti tigonewo kuisawo vana vedu vasina pekugara vano kwaChiwawa. Ndio nhau iripo. Ndofunga dare ndingangoda kuziva ukama hwenyu naRosemary kuti muzukuru pakuti chii? Ongo mama. Rosemary uyu muzukuru mwana wehanzvadzi yababa vangu inini. Mwana waatete wangu. Akakurira mumusha maChiwawa. Akakurira kumusha kwavo kwamadombo kuchiweshe. Akazouya dai ranga kumagrade 7 akazouya kumagrade 7 achiuya pamusha achiteera amai vake vakanga vauya kuzochengeta amai vavo, amai vababa vangu inini. Ndofunga dai ndingangoda zvekuziva kuti chakazosangisa kuti Rosemary uyu awanikwa anga achigarawo mumusha menyu maChiwawa nemurume wake zvakamira zvafamba sei? Rosemary uyu akangowanikwa nemurume wake Muruko vari mumusha medu maChiwawa. Saka ndaitotaura nemurume wake ndichiti madii kuenda kunosvikawo pana tezvara venyu kwaNyakudya. Moitawo zvinodikanwa pachivanhu chedu kumusha kwababa vaRosemary. Vane nguva yakareba zvakadii vachigara mumusha menyu maChiwawa wawanikwa? Ndogara kwakuma 22 years. 22 years. 22 years wawanikwa vachigara mumusha menyu. Wangu because anditone mwana wake mukomana wakura anozisapiwa akatoroora wato nemusha wake.
Rosemary Nyabuja, kwinzwa nawe hanzuni enda wachipa mumusha medu machiwawa uende kumusha kwemurume wako utisiro nzvimbo mushure mokunge wane 20 years zvako uchigara pamusha imomo machiwawa unoti kudii nazvo pamberi pedare? Sorry vedare. Hongu ana sekuru vakandinyorera tsamba. Zvari gore rakapera November December singakanganisi. December. Saka vanyora tsamba iyi ndakaenda nayo kuna vakoma vangu ndokandanovaratidza. Pamusha pandigere, pamusha pambuya vaigara naamai. Amai vachichengeta ambuya. Ndo vakandisiya pamusha ipapo. Anambuya vakati chisara uchichengeta pamusha panapa kusvikira taita sei tadzoka. Saka vandipa tsamba saizvozvo ndakadzokera kuna nasekuru vandipa 3 months. Ndikati ana sekuru amungandipe 3 months kuti ndibve pamusha ndikuti handisiroje. Ndipei mukana wakaita sei wakakwana. Ana sekuru ndakatanga naenda kuna sekuru sekuru Maki. Sekuru Maki vakanditi ndazvinzwa. Enda kuna sekuru wakuru. Ndakadzokera kuna sekuru wakuru. Ana sekuru wakuru vakanditi ndazvinzwa. Ndichadzokera kuti ndichataura nevakomana. Nyaya ndibva yamira yakadaro. Avanozodzoka zvakare kuti vatauri chi kwandiri. Ndakaba ndaenda kuna ambuya. Ana mbuya variwo vakanditi chigara pamba. Ndaenda kuna ambuya ndakati ambuya ndotsamba yandaita sei yandapiwa nana sekuru kuti ndibve pamba. Andina kupokana nawo patsamba yavo. Andina kutaura nawo kuti handisi kuda kubva. Ndadaro saizvozvo ambuya vakati aiwa inini handisi kuti ibvai pamba pari zvino enda unodzoka unogara pamba tichataura nana sekuru pamusoro penyaya iyi. Ndokudzoka pandakaita inini pa 3 months vakandipa vachiti hatisati tafinaliza nyaya yenyu kuti ite sei iwo ubve tichauya titaure navo nekuti panzvimbo pandakakusiya ndini ndakakusiya pamusha watete vangu kuti uchengete kusvikira tazougadzisa nyaya dzedu iwo tozosa zvachaita newe. Saka ndokugara kwandakaita handina pandakapokana navo kana kuita sei. Ana mbuya ndo vakatonditi gara kana kurima pagore rino ndivakanditi enda urime. Ambuya vachitaura saizvozvo ambuya varuchegutu vakatofona ndiri mumba masekuru avo vakati sei foni paloud anzwe zvandiri kutaura kuti enda unogara pamusuo tiri kuuya ezvinezvo ndiri kurwara kana ndaita zviri nani ndiri kuuya togadzirisa nyaya iyi. Saka pari zvino ndakasvika zveshuwa pamba ndakarima gore rino. Saka ndakatomiririwo kuti ambuya vauye vagare dare nasekuru vataure kuti ndo mamiriro akaita sekukumbira kwandakavaita kuti hamungandipo 3 months dzekuti ndiite sei ndibve. Ndingangoda kujeka kudare kuti musha wemuridzi womusha womuri kugara ndiani? Ndambuya. Vapenyu? Ambuya vakashaya. Saka pane vana vanzvadzi yavo ndevandinawo pano. Zvakanaka. Vadare makasununguka kubvunza zvamungada kuziva. Ambuya ava mukadzi wachiwawa here? Wongo. Ava ndiye mwana wachiwawa wacho? Ava vandinava ndasekuru mwana wanzvadzi amai. Vari musukuru wachiwawa? Vari musukuru kwachiwawa. Ndingachekese futi baba wangu inini amai vavo ndo vane musha. Baba wangu ndo vakatsvagira amai vavo musha iwoyo. Noti baba wangu vanga ri first born. Mbuya vane musha. Uri muvillage menyi musha? Uri muvillage medu. Chireva kuti musha wokwachiwawa? Musha wokwachiwawa. Pane shoko rataurwa naRosemary ranzi handisi kuramba kubva pamusha. Rakambosvika kwamuri here? Rakasvika hoko tikanyorerana ndofunga tine tsamba iyi yatakatavhumirana kuti abve musi wa 31 October neiyi
tikazvisvisa dzisi kuna Ishe Murape vakatoiswa chitindo chavo. Munoona kuti 31 October zvakatopfuura kare gore rakapera. Ari kupitondera hiyo. Uyu ari mashure. Rosemary wacho anosaina wani. Uri kuiziva here tsamba iyi? Ndimakayinyora mukasaina? Kuzopaine zita rako? Zita rangu rakatoiswa ipapo vandibvunza kuti zita rako vandoriziva. Ndobvasa zita rangu ndobvandisaina. Vaisa zita rako ndobva wanzisaina? Tsamba yakatozwa kupasa kandisaina. Saka pawaisaina waiziva kuti urikusainira chii? Ndakaona kuti hapana pandingagona kupikisana navo kuti ndozvokenga vataura. Kamubvunzo wangu wati pawaisaina waisainira kudii? Ndingati ipapo chandomira ndakapapoza kuti nesina tomboiverenga tsamba kana kaya nacho ndambotora nguva ndinayo ziende pabasa. Apa tini handikwanisa kuzogamuchira mistake yako kaiyo zvinhu zvawakasaina wedu. Kuzokusaina hakusi kubvuma here? Kubvuma. Saka inini ukazoti ndakakanganisa pandakasaina zvinenge zvichareva. Ko Ana Rosemary waive kupi pakaitwa izvi? Handina ndakatozoionawo tsamba iyoyo kwatopera mazuva. Tsamba iyoyo yatozosvika. Saka pandakaona tsamba iyoyo ndopandakadzokera kuna ana sekuru ndichiti ana sekuru hamunganyore tsamba yekuti ndibve kwe 3 months. Handisi roja ana sekuru. Ndagara kwenguva yakareba. Bva ndatodzokera kwavari ndopavati vakati aiwa zvechokwadi pa 3 months hazviite iva sekuru vandigere navo nasekuru ava. Tichadzokera zvakare tinogara pasi nedare kuti tione kuti tichaita sei. Saka kubva ipapo havana kuzodzoka kwandiri kuti vazonditaurira kuti varongei pamusoro pekukumbira kwandakavaita. Saka mhinduro yechikumbiro chako haisati yauya? Haisati yasvika chengamira. Havana chowapo? Muzukuru wenyu akakumbira kuti hamungandipe 3 months. Ndokubva mati mimi muchamupa mhinduro. Ichokwadi here ichi? Tsamba iyi i6 months haisi 3 months. Aiwa ndati muzukuru wenyu imi akati hamungandipe 3 months sekutaura kwaari kuita achibva adzoka kwamuri. Hongu hatina kuti takataura nezve6 months dziri papepa ramaverenga kusvika muna 6 months dzaibvira muna May last year kusvika muna October 31. Ndizvo here nai Rosemary? Kwete. Ndozviri patsamba. Patsamba hongu patsamba makanyora kuna May asi pakusangana kwatikaita takasangana kuna na October. Kuna na October ndokwandakakumbira kuti kuna na October kunoku kuti ndisvike 3 months dzamutaradza ndekuma dzakona December. Tsamba yakadhindwa 7 August. Nyange iyo tsamba yacho haiyo isina date. Asi chidhindo chiripo chikutaura 7 August. Pavakanodhindisa tsamba matsamba handisi kuziva kuti pavakadhindisa matsamba akadhindiswa zvarini. Nokuti pavakadhindisa matsamba ndopavakagara dare ravo. Isitanga tisipo. Saka waive usipo pakadhindiswa matsamba nhasi ndiwe waunzwa kudare. Position yako iwewe natondera yemurume wako yakudiya. Ndizvandisanyanisiwa kuti ndoita seiba. Handi nyaya yakanangana newe kai. Mhinduro inofanira kubva kwauri iwewe natondera yemurume wako. Mhinduro hongore mhinduro iripo asi ndakadzokera kuna ambuya. Ana ambuya ndovakandisa pastendi. Ndakavaratidza kuti matsamba aya ana ambuya ndovakandisa pastendi. Ana ambuya ndo vana mbuya ava ndivanani kuna David? Kuna David ndambuya amai ambuya vabereka amai ambuya amai vabereka baba vavo. Ambuya vamwana wayanzadzi yaambuya amai vababa vavo.
Vane mashoko ari kuti Rosemary imbogara ipapo ndichauya. David. Iwo here vane mashoko ari kuti Rosemary imbogara ndichauya. Ndizvo. Imimi makanzwa here vachiwavo? Kwete. Mashoko aya akatotaurwa pamusoro. Mimi munogota hamusi mati ndizvozvo mubva mati kwete. Hapasi pakuda kupedziswa here apa kuti mimi mutaurena naambuya muende pasame page mese. Monzwa kuti zvakataurwa zvokutaurwa naRosemary zvakabva kuna naambuya ndizvo here uye imimi savana chiwawa muri kuti kudii nazvo. Nekuti pakuita sokuti muri kukandirana ka. Rosemary akauya kuna David anombodzoserwa kuna sekuru avodzosera futi kwamuri. Rosemary osimuka oenda kuna ambuya vari kuChegutu. Ambuya vari kuChegutu obva kuti Rosemary imbogara. Hamusi kuona kuti pane kukandirana kuri papo. Ambuya ava takagara pasi tikataura navo vakauya kumba kwangu kuCranbourne. Ambuya avo vari kumadzira ndivo ambuya vari kutaurwa. Vakauya tikagara navo pasi zvakanaka tikakurukurirana tikawirirana kuti Rosemary anofanira kuti asimuke. Ambuya vari kuChegutu ndeve kuProspect. Rosemary ati vatambuya veku Pandatsanangura vatambuya veku ambuya vekuChegutu ndivo vakafona. ndiva ambuya kuChegutu here. Nambuya ava vanga varipo vanoteerana. Ambuya taurai tinzwe panyaya. Makagara. Nyaya iyi ihombe yakabva kugara. Ambuya vangu varambwa hanzvadzi yababa vangu. Pane makore akawanda. Varambwa mumusha machiwawa. Isu tiri vadiki. 1940 takuti ndiri wa40. Ndine 86 years. Saka ambuya varambwa vakadzokera kuChiweshi. Vadzokera kuChiweshi havana kudzoka mumusha machiwawa. Vakunotorwa nevana vavo vakura. Vakadzoserwa mumusha machiwawa. Ambuya vakaramba kugara mumusha machiwawa. Vakazotsvagirwa nzvimbo yavo nana Murape. Vakavaipa nzvimbo vakati ndinogara pano. Achiwawa nemhuri yavo vane nzvimbo yavo. Vane nzvimbo yavo neminda yavo zvese vanazvo nemagadheni yazvo vakatotengesa. Ambuya vakaramba vari panzvimbo yavatsvagirwa iyoyo. Isu tichikurawo ina mai vangu vakazofa ndagara ipapo futi naambuya vaye kusvikira mbuya vazorwara. Kusvikira ava vakatonyorwa ndakatarisa ndane 60 ndane 86 years. Saka kusvikira ndichizviona saka nzvimbo iri kutaurwa iyi inzvimbo yaambuya yavakatopuhwa nayo. Saka muchidimbi mimi muri kuti vana chiwawa vafanire kutonga nzvimbo iyi. Ana chiwawa vatori nenzvimbo yavo yavakadamburana neminda nemagadheni vakapanana zvese. Iyi nzvimbo yambuya iyi ndeyedu yokwaChiweshi. Yokwana Chiweshi yambuya vedu hanzvadzi yababa vedu ndovakatisiya. Pavakazofa ndopakazogarwa ndofunga kuti uya afanogara ipapo. Pasi pake haana kupona. Akanzi fanogara pano chengete pano. Tazodaidzwa zvavari kutaura. Akamuti vanogara ndiani? Vanhu vekwaChiweshi. Ana mbuya vatonyanza dzacho. Inzvimbo yagogo vambuya tete vedu. Ndokunetsana nevanhu vaisiya Achiwawa. Kurecha Amurape ndivanga kuvatsvagira nzvimbo. Zvamanga marambana zvakadzokera mumusha takuvapa nzvimbo yavo. Saka ndiyo nzvimbo yakunetsa. Mimi zita ndiani? Baba. Zita ndiani mimi? Ini ndinoitwa Bernadette Chiweshi. Bernadette Chiweshi. Muri mwana wahanzvadzi yambuya vakapiwa nzvimbo iyi. Oho. Tiripo tasara tiri vasikana tiri 4. Mumwe wekuChegutu nevamwe varipo.
Saka imimi vasikana muri 4 imimi muri chisungo chenyu chiri kuti kudii maringe chiri nenzvimbo kuti nzvimbo iyi inzvimbo yedu tese, vazukuru vokwaChiwawa, vazukuru vokwambuya. Nzvimbo iyi ndopaneti kana kukaita nhamo ndopavanoungana, vakada kuroorwawo vamwe vada kuroorwa ndopavanoungana, vana uzotitora votisvitsa panzvimbo ipapo. Kana vakuwacha vakada kuti takuda kubvisa zvakati nezvakati, tinotoungana ipapo panzvimbo iyoyi. Saka imi pacharamba pari panhu pekuunganira here apo? Apa inzvimbo iyi pachizoramba pari mumaoko mani? iri mumaoko medu isu vokwacho vese, hatina mbobata. Asi imi makaroorwa mune kumisha kwenyu kaini? Inini ndakatoroorwa ndotova nekumusha kwangu, ava ndahatete vangu ava. Kusei muchidzoka zvakare kuzotonga kumusha ivo vanotiwo kana chinenge chavawana kana kufirwa kana kurwa vanomhanyawo kwandiri vachiti tiroda kuna mai vedu. Vana Chiwawa ndo vanomhanya kwamuri vanotouya kutoritora. Saka imimi kana maakudzoka kwamba apa muri kudzoka mumusha mana Chiwawa? Ndiri kuyazochengeta vana vaChiwawa. Muri kudzoka mumusha maChiwawa hamusi kuuya pamusha paChiweshe? Iyi nzvimbo manje yakasiyiwa naambuya vedu. Vakasiya ka apa haikwanisika kuramba iri nzvimbo yana Chiweshe kai? Inogoramba iri yana Chiweshe sei? Inzvimbo yagogo vedu. achiwawa vanga vane yavo. Gogo havasisi. Handiti imimi mese muri 4 vana vehanzvadzi dzavo makawanikwa muri kumisha kwenyu. Handiti saka nzvimbo iyi inogoramba ichinzi ndeyagogo sei ivo vasisipo? Isu tirana musara pavana. Seni ndinakatonomudzwa kuti ndiri musara pavana. Batika musara pavana panenge paina baba. Vana baba vacho ndavanana. Vana baba vacho singazivi kuti ndive kuva. Asi vana Chiwawa vane nzvimbo dzavo. Mirai ngatifambei tese. Ndari kuti paite musara pavana vanofanira kuva nababa. Baba vacho ndevapi panhau yatakatarisana nayo? Baba vacho ndivo vakomana ivava vokwaChiwawa. Saka tikati vana Chiwawa vanotonga musha uyu pane chaipa kutenge tatadza here? Pamusha wedu watapuwa isusu. Ivo vanhu vakarambana. Asi musha kauna baba kauri? Vambuya vakazofa vasisina baba varambana. Vatorambana vatosiyana. Vachigara vega mbuya. Isu vazukuru ndisaka takutoziva Chiwawa. Zvakanaka. Chinhu chaita kuti panapa pazoita mutauro watisvitsa pano nhasi ndiRosemary naTonderai. Tonderai iwewo nekumusha kwako kaiwo. Chikuita kuti iwe uroore Rosemary obva agara pamusha paakakurira usingaende naye kumusha kwako chii? Changamire chakaitika ndechekuti ndichigara mutaundi ndisingagari kumusha. Ndini ndaichengeta ambe wangu. Saka zvese zvaitika pane ambe wangu ndaitarisana nawo. Saka ndokuti bvisa kwadaigara ndinokati azvitutuka zvekuri neni. Ndiyogara kuri padhuze nemukwasha uchindoona kusvika vafi. Ambe wako amai vaRosemary? Ndaivachengeta kubva. Itsika dzekupi idzodzo dzekuti unobva kumusha kwako ubva unochengeta ambuya ubva watosiya zvokumusha kwako? Ndati iwewe kumusha kwako ndikupi iwewe pausingade kuti Rosemary aende kunogara kumusha kwako iwe? Vangu ndipamurema. Saka chikunetsa chii kuti Rosemary aende unogara iwewe nemhuri yako munogara kumusha kwako? Changamira ndachakambonya kundinetsa. Semunhu ndakaenda siva ndichikuenda kungoti ndaindigari panzvimbo yandasiiwa ndiri nemhuri yangu. Nzvimbo yawasiiwa uri nemhuri yako ipi manja? Iwe mhuri yangu. Zviiteka zvinhu izvi. Nyaya yatiri kurera inotinetsa mangwanai. Iwewe Tonderai enda kumusha kwako nemudzimai wako nemhuri yako iwewe. Handone dzinza rako here iwewe? Kwose iwewe Tonderai uda kuzoya mudzinza rana Chiwawa here. Nyangwe uchiuya zohwanda uri kuseriwa naambuya. But hamusi kumusha mako kwako. Iwo vana vako kana wazovabereka iwewe kwavanoti kumusha kwavo ndekupi iwewe? Dzinza ravo vanoti nderipi? Vana vedzinza rekwaChiwawa futi here.
mbuya ndidairewo. Saka chii chiri kuitika kuti Tonderei ade kuramba akagara musha machiwawa asingaendi musha wake? Nyaya iripo inini ngati ava vaifanira kumhangarira mukuwasha wavo nemukadzi wake kwete nezvenzvimbo. Vatora kuti nzvimbo, vatora kuti mukuwasha. Ozi dai Tonderei nhasi una asipo akaroora mudzimai wake akabva aenda naye kumusha kwake. Dai ndiripo Dai mimi makanangana nambuya makanangana nevazukuru venyu kamuchitsvaga kuti moita sei kuti muchengete musha wenyu. Tinochengeta nanhasi tikuchengeta. Saka nanhasi kanyaya iripo apa ndeyekuti uyu Tonderei nemhuri yake vanofana kubva apa kuti musha udzokere kuvaridzi wavo. Nekuti mukaramba muchisiya zvinhu izvi, Tonderei achasiya vana vake pamusha apa. Vana vaTonderei voroora vachigara pamusha apa, zvichazofamba sei kumberi kwacho? Vana ava vazvarwa naTonderei naRosemary ava, dzinza ravo nderipa. Handiri kwaMurewa. Saka ngavaendeka kwaMurewa kudzinza ravo kune mhuri yavo. Chiri kuita kuti muvarambire sei zvichida kwaMurewa varototi kwemimi vanhu vekwacho vava muda kuchengeta mhuri yedu ikoko, hamuzivi kuti tiriko here. Mbuya. Itai kuti Tonderei aende musha wake. Aiwa, ndiri kutaura kuti takatombogara pasi nenyaya vakati wava vakanditi gogo tichakudaidzai. Ozi nyaya iyi dai Tonderei asipo, imimi mbuya makanangana nachiwawa vazukuru venyu. Dai isinganetse. Chaita kuti nyaya iyi inetse ndekuti pakati penyu pauya Tonderei. Ende munhu akushandiswa kuti Tonderei awane kodzero yekugara ndiRosemary. Ndizvo. ndiRosemary. Ende panhau iyoyo kana tichitaura nyaya yewanano, Rosemary hafani kumira pa. Tonderei aifana kuroora Rosemary obva amutakura kuenda naye musha kwake. Handizvo? Paita nyaya mbiri dzekuti nyaya yokuroora kuvava vachigara pamba nenyaya yokuti musha unoda kudini torerwe isusu vanambuya. Imimi yekutaurwa musha wenyu munotaura nevazukuru venyu mowana mhinduro. Iyi nyaya yekuti Tonderei azogara pamba apa ndo yakusimudzai muuya pano. Ende ipapo hapana kumira musha ipapo. Tonderei ari kutyei kunogara mumusha make maakaberekwa. Tonderei, takura mhuri yako nesakuta kwako iwo. Bozi uyuka tutoburitsa mhuri mudzinza rayo kai. Sei turi kuburitsa Tonderei iwe wasarudza kuti mhuri yako inorati ibve kwaMurewa iwe zogara machiwawa kuno. Ende machiwawa macho uri kugara uchiita zvekuzvimanikidzira. Nekuti varidzi venzvimbo vari kuti tipe nzvimbo yedu, asi iwe kwako kwaMurewa usoda kukuenda nemhaka iyi. Aina ndakuvuka ndakarambira nzvimbo zvakanaka. Aina ndakuti warambira nzvimbo iyi. Ndati mhuri yako sei usiri kuda kuti iende kunogara kwaMurewa kudzinza rako iwewe. Pindurai kwaMurewa kwatakapenda kumusha kwaNasiro kwedisi musha chako kuchipinda. Saka takabva kuchipinge tiranadi kuya kwaNasiro ndokwatakareva. Saka tizobva kwaMurewa ndazouyawo kune zvizuva namadzimai wangu. Ozi nyaya dzakadai so kuipa kwadzinoita kunge dzakanaka kana muchizidai so. Asi ina haunga nyaya dzinonetsi dzakareruka kutarisana nadzo kana munhu ari pakati pemhuri yake. Nekuti nhasi uno Rosemary iwowo vanoti bamunini baba mukuru atezvara ndevapi iwewo uri musha machiwawa. Pamusoro changamire. Inini machiwawa musha mandigiri manambuya ndakangochingeta. Aiwa Rosemary. Ngati kana uri musha machiwawa atezvara wako ndevapi iwo. Aiwa hamuna atezvara ndanasekuru. Saka iwe haudi kuonana natezvara wako? Haudi kuonana natete wako muchigarisana pamusha? Tinoda kuonana nawo nokugarisana zvakanaka navo saizvozvo. Asi apa ndakapupu kuti ndigare musha machiwawa enyaya yekuti ndaichengeta amai. Amai vakandisiya ndiri pamba pavo. Asi havana kundisiya zvokuti ndigare kwemakore ndiraramire ipapo. Handiti inguva chete ndakasiyiwa kuti imbochengeta ndozoita kuachete wakasirwa ndimbochengeti kana vakuzotaurana saizvozvo ini ndoikwanisa kuita sei kubva pamusha handina kuti ndiri kuramba. Saka iwewe kuronga kwako mufunga kwako iwo unoda kuzobva pamusha padini?
ini ndakatongomiriwa ana mbuya vakanditi gara panapa tiri kudzoka kana tadzoka tinenge taakutaura kuti isusu toita sei. Ana mbuya munodzoka rini kuti muuze muzukuru zvokuita? Todzoka. Saka muzukuru munomuudza rini zvokuita? Muzukuru uyu ndinoda kuti imiri zvokuzokugara kwataita kudai mobva matotitaurira zvinhu zvatozvinaka owe mimi maakutika kukandirana ndakuudza kuti muri kukandirana muri kutyana kuudzana chokwadi. Haiwa tinoudzana kana dai akaenda ikoko ndinomuchengeta kana dai akagarapo ndinomuchengeta kana dai vanhu vekwachiwawa vese anombouya chete pandiri gogo yeititiwo zvakati ndinoita asi ndinoda kudzokera pamba patete Vana Chiwawa ichokwadi kuti tonderai hasi mwana womumusha menyu. Iwo Rosemary baba namai vako ndevapa? Baba amai vangu ndivatete vaChiwawa. Ndevatete vaChiwawa vaDavid? Ko baba? Baba vangu inini vari kuChiweshi vakasiyana namai vangu. Varenyu nanzodzi dzenyu mukwashawa vanomuziva Ungu vanomuziva. asi makafanira kuti mundai muine pfungwa dzekuziva kuti nguva iri kupera tisina patinoti pedu chaipo tichigara tembarari. Zvakaipa kugara tembarari, vamwe vanhu vese vakagara pemaneti. Itaiwo kuti mugare pemaneti. Rosemary ka wakabatirira tsanga apa rwizi ruchizara, tsanga yacho ichambodzurika obva waerera nayo. Zvinhu zvauri kutyaka zibeta utarisana nazvo nhasi uchiine simba. Murume wako mupushe uyu zviri nani anopiwa nzvimbo kwamurehwa kwaakakurira pana sekuru wake, woshingirira kuvaka musha waunoti ndewako nevana vako iwewe, nekuti ari kuzivikanwa musha macho wawa ndiwe iwewe. Hatiti Mwari votonga nhasi Rosemary obva afa, murume wako asara achadii? Aiwa iye izimosha changamira. No, ndikusamuenzaniso. Ai hongu ndikuzvinzwisisa. Akuenzanisa wamunogona kufunga zvamuwarema. Asi ireality yeupenyu iyoyo. Hongu ndinozvinzwa changamira pamwana nestand ikagarwa nemwana. Mwana wako ane stand? Iri kupi? Iripo kwamungato. Zvokuti kana nhasi kana mangwana ndinogona kugoka chinda pastand ipapo. Asi nekuda kwokuti ndakananzichengeta ndakamirira kuti zvini zvingofinalize sekuchengeta mwana akaita Rosemary. Chokwadi chandakokuudzaka ava vanasekuru vako vaviri apa vari kukunyara semuzukuru wako. Ukaenda kuna David haana mhinduro, ari kuti rega imboenda kune avo, woenda kune avo wobva watenda kuna David, wobva kune avo wobva wamhanya wobva waenda kuna ambuya, ambuya wobva wati imbogara tichauya. Hausina kuti ivo ndouri kuitwa bhora. Hongu ipapa vari kundita bhora asi ndini ndakatomiriwa kuti tiite sei semakore andachengetwana but uchamirira ani wauchamirira apo? Iweweka ronga zvemhuri yako iwewe. Vana mbuya vako nanasekuru vako kavese vari kudya chokwadi. Chokwadi chiripo ndechekuti kudya kukurwadzisa. Havasi kuda kukurwadzisa. Havasi kuda kukurwadzisa. Asi chokwadi chiripo ndechekuti pane pauchatofanira kurwadziwa. Saka zviri nani kuti urwadziwe uchiine simba. Woziva kuti zvandaita izvi ndaitira mhuri yangu, enda mangwana kana nyangwe ndikanzi handipo mhuri yangu inosara pamusha pandakati vanangu ndo pamusha penyu pano handiti. Asi iwewe uri kuti zviri nani ini amai ndirambe ndakavhumbamira nhiyo dzangu. Nhiyo dzauri kuvhumbamira idzi dzichazoshaya anodzivhumbamira kana usipo, nekuti iwewe ukabva ava vese vanowana simba. Murume wako anotandaniswa, vana vako vanotandaniswa. Aiwa vanokugara vanokutengasa Vatipokopesa kuna nyaya ikoko. Iwewe budirana nasekuru wako pachena. Vanasekuru ndagara pamusha penyu kwe22 years ndichengeta pamusha penyu. Saka inini semuzukuru wenyu muri kundiitirawo chii? Handiti? Maita basa changamire ndombo mutambo ndakatanga kubataurira nasekuru wangu. Ndikuvava kana vachizvinzwa ndo zvakatanga kutovataurira. Ndimoniitirawo chii? Havana kuda kundipindura. Maita zvechangamire ndombo ndakatanga kubataurira nasekuru wangu ndivava kunzwa.
muri kumbohwandana ka mese muri kuhwandana mitadza kubudirana pachoa ndakatoataura kana vachikwanisa kunditaura pamberi pedare angamire maita zvinhu ndinova kuda kushandisa maita ndakatoataurira kuti mondiitirawo nchii pamakore andagara andakaramba kana kuti asi ndakavaudza vachowawo muzukuru ndewenyu momuitira chipo muzukuru wenyu achengeta musha wenyu 22 years nhamo iri mumusha menyu ndeyekuti makapinda muchenjewo ndobva wapinda mubhanga ndobva wadya tumari twese twanga turimo izvezvi dzimba dzacho dzese dzapera takutongonongedzera padiki diki pasara ipapo hatisisina nzvimbo dai nzvimbo tiinadzo tisina kudzitengesa ka dai tisipo pano dai pasina ane hanyanga nekunangana narosemary taakunangana narosemary nekuti musha tapedza kuutengesa ende mambo wacho kana vachitaura kuti musatengese misha nonzi mambo iyoyo anopenga ndonzi ndopenga tichigara tichisangana nenyaya dzakadai ari kutaura izvozvo kuti mambo wari kupenga kurambidza kutengeswa kwevhu iye ndiye ane dzisingashandi nekuti haasi kuziva matambudziko andosangana nawo kana ndiri kuno kuti vana vacho vakatengesa ndo vasisina pekugara vakutonetsa kuti mambo todii vana chowavo nyaya dzoka kwamuri muzukuru anofanira kubva muzukuru sikana uyu chirongai mumiitirei muzukuru wenyu muda kumba mombe Rosemary handina sekuru wako tokupa mombe inini mombe handidi sindichakamira vanondiponzvi kuti ndika pakambokura zvakadiko pana waneka aisvike 70%. Ine 30 by 28 about almost 900 square meters. Saka mati zvodiko necho mumiiteko muzukuru wenyu uyoiyandadzo ine ndiri muzukuru pamachitenanasi oitirwei muzukuru wako akadzi yako tainge takangotarisira kuti tongi gava maenzanise isu takanga tichitarisa kuna vanhu vanogona kugara nasi semusha takambogara nanasekuru vavavo tikaonesana pakaita makakatano ndo vachiti mushandi wedu tichiita iwa mushandi wanambuya yakaditi izvo zvakavazosvika kuti vauye asi isu taifungidzira kuti vanogona kutorawo mbuya kugara navo pasi kana vanga vane zvavafunga then vochionesana nambuya nekuti zvese zviri kuitika zvichangamiro kuda kutaura chokwadi vanhu vane pfungwa zvekuda kungotengesa hapana nepfungwa yekuda kugara nokuti mumwe nemumwe ane mhuri yake ane musha wake paseri pemashopusi panaa pamunoona payo pakatarisa nechibuilding chacho chakavakwa chiya tichivasera saka mupfungwa sakazi patofungirwa 50,000 saka ndopfungwa dziripo dzekuti izvozvo kungopati izvozvizvo paenda munoswera patodzinodikitirisa vokana ndozakuitika here pano pamungatapa izvi ndio nyaya dziripo apa akusi kokuti nekuti ivo vana sekula ana babavo vakatongofa vakasiyawo mbuya varipo nanamai vedu vagirepo vachingogara but ivo nekuda kuti mazuva ano mari inenge yakunakawo kudya inenge yakubatika zviri nani nevhu ndofunga ndo panove nemufungo ivoyo kuti regedzai tidini titengesekuramba kaizvi kuti chinhu chamuri kutengesa izvi hachitengeswe ichi muri kuzvitsvagira nhamo nazvo izvi zvitora zvokuti munhu asara ne 1000 square meters
madzibaba enyu ndozavaive nadzo vandazozwe mnazidzodzo makaparadza muchitengesa zvese. Madzibaba enyu anga asina kana kuenda kuchikoroka, vangu vakangwara kudarika imimi. Imimi chikoro chese chamatsvaga hachina kana zvachashanda. Munhu anoparadza nhaka yaakapiwa woiparadza uchiitengesa. Iyo munhu akaichengeta pamwe haana kana standard 7 kana grade 1 haana, pataiziva kuti ichi ivhu rakandikoshera ndofana kurichengeta. Iwo wacho wakuti ndine degree ndakazodai ndikazodai ndiwo kuiparadza. Saka toti akangwara ndopa pandiri kukopesana naye panhu pamwe chete pekuti ini ndini mukuru, ndine vana vasina pekugara. Saka ndiri kufungira kuti ndinesa vana iko zvokutengesa handina pfungwa idzodzo. Pamusoro ichangamiro ini ndiri kutizo kana pari pekuti vanoti vana havanai pekugara, kasika vana kunyange makati vachigara ndipo muchibisa here mbuya vanga varipo kunyange zvavo vanga vakanemochiti mimi ndada kuti chichipa vana vangu hongu simba munaro sekuru. Asi zvazvinoita ndezvokuti pakanga pane nzvimbo dzakakura, pakanga pane minda yakakura yekuti kudai kwaive kuchekera vana vanochekerwa. Kunyange kana imi mukaitawo vana kana pasisina pokuti vachigara, vana venyu vanhu vanofana kunge muchivasa kamumayadhi menyumo vachigara kamayadhi menyu. Ko vanogozoenda kunogara pane mumwe mubvisa munhu. Dzakanyunguduka here nzvimbo idzi naiwe? Dzakanyunguduka here nzvimbo idzi? Dzinenge dzirimo dzakangotengeswa sekudaro Tsangamire. Saka iko zvino zvikwane kuti regai tibvise uyu, but mupfungwa chaiyo kuti vana vagare, iyoyo pfungwa ndoziva ini ndigeremo, ndiri muzukuru wavo, ndini muzukuru wavo mukuru. Sekuru wako wakatengesa chisingaperi achitenga chinopera. Saka iko zvino vakatengesa pfungwa chaizo dziripo zvokuti dai vanga vari vekuti vakada kutaura ngavataurirane chokwadi, kana mbuya vachivati chokwadi kana usati dzakutungana zvino dziri mudanga rimwe chete. Nyaya yevhu yeyokora muto Mambo ndeva kuchinongedzerana zvino, iwe wakatengesa, iwe wakatengesa, iwe wakatengesa, iwe wakatengesa. kuti pane pandakatengesa here iye ndiri kutaura Samanyanga imimi Samanyanga hamuna pamakatengesa, asi mhuri yenyu ini handina pandikatengesa. Ini ndiri kuti inini mhuri yenyu imimi ndiyo inogona kukupushai nekuda kwokuti iri kuziva kuti tirikuda kuita izvi. Imimi sekuru hamuna kukurira mumusha, havana kukurira mumusha sekuru vangu. Vakanga vari kuGwanda ndokwavakanga vachisevenzera. Zvekuti vazouyawo mumusha, vauyawo nekukura nekuda kukuritaiwo pabasa. Saka kana zviri zvokuti kuuya kuti munhu azodai, vakasvikonawo nowana minda yachona yabvuvudzanwa pasisina, akanga achisina negirikini. Kunyange pavagere makaenda kunogara pakagara sekuru izvozvo paruware pagomo havana kana nemundawo. Just because vakasvika minda yese yabvuvudzana. Ko vana vavo vanave? Vana vavo iko zvinezvi vanapo pavagere. Vana vangu vane vana vangari vakomana, vane mwana mukomana mumwe chete. Zvakanaka. Rosemary, chiri panyaya yanzi nana sekuru wako ndokupa mombe yekukutenda kuti wakachengeta nzvimbo yedu. Iwe mupfungwa mako unoti kudii iwe? Tsangamire mombe haingamboenda 22 years dzandagara mombe imwe chete. Mubvunzo wangu wati mupfungwa mako unoti kudii? Mupfungwa mangu nazvo kuti vandichekerawo nzvimbo yekuti ndigare. Murume ataura kuti kwamurehwa akataura kwamurehwa kumusha kwamurume ndiri kuzonzwisa, asi ndiri kutaura maererano pandakashanda.
kugara nasekuru uchengeta pamba asekuru kurira ipapo uchiita sei ino basa remuzukuru basa remuzukuru handiti apa patauro kunzi kumusha kuchipingi kune munda yechamwari kuchipingi handiti mutema muzimbabwe ubva kuti munhu aite misha miviri kuti uchipinge nekunodombosha taurai tizwe isusu chinotinesa nanasekuru ambuya vedu vakaramba nachiwawa havana kusiya vanasikana vavo ivava vakomana vakakura maoko maambuya vachitogara nemurume aigara naambuya ambuya vachitaigara nachiro ivava ambuya vachiuya vakauya nevabhana vavo ambuya namai nevana vasikuru vava ambuya ndokubva varamba kugara mushamacho vakati ndinoda pangu vachiti ndinoda pangu ambuya havana kutora vasikana vachiwa kugara navo vakatora isusu vazukuru ndisakasogara futi naambuya tikapeta ambuya kusvikira ambuya vachifamba kusvikira ambuya varwara ambuya vafi ambuya vakafira maoko menda hapana wacho akachengeta ambuya pakabva pasara amai guru ngoma amai akanga arangwa amai guru vakabva vasara ipapo pavakanga varipo vakabva vanzi naambuya vakaaka pavakavara panzvimbo dzimba dziri kugara usiku ambuya vakanga vari kicheni room raundi yavo yanga irapa yakazorohwa nemvura zvese zvamutaura izvika pazvinoshaya basa haisi yekwachiwawa nekuti ambuya vakatoramba kugara muchamachiwawa vakati tinoda panonzi pangu ndokubva ambuya vachengetana nevanasikana vavo ambuya nzvimbo yanavakapiwa nanachiwawa haisi inawo yekuti kana takazogara munhu unozonyamamba mubhuku nguva iyoyo kwanga kusina bhuku rinonzi chiwawa bhuku rachiwawa ramukamanje manje ndokubva tangoteerana kuti vekwachiwawa ngatipindewo mvurani rachiwawa chiwawa akanga asina bhuku ndichiri kutendera inini maziofa sabhu maziofa achinetsana nanamai guru ngoma wamai naamurape achiti kuna amurape imi naamurape mapa nekuti amurape vaita naatete mapa muzukuru wenyu muyadhi mako nokuti dai kurunzi kumapa ambuya vaipanhuke vachomapa mubhuku rekwamazofa nokuti takatorekerwa tichisedera kusaidi kana makabvunza sabhu mazofa kusaidi uku amazofa akatoya achitotipusha achitibvanyedhi mangu vachitikatombeta kandivandwa mazofa zvokuti kupinda mubhuku ravachiwawa inhau yekuti kwakazinga kwamuka rakanyuka manjimanji bhuku rekwachiwawa rakanga risipo takakura isusu kana ndakaberwa masi bhuku ambuya vaigara panapa vainzana ndingambutsanambuya vaigara painzani anani ndingambojeresawo ipapa ava vana vangu vesara ini ndindakanga ndakura ini mbuya ndo vanga vari mwana wekwachiwawa mudzimai wavo vaive muroora regai mbojekesa vanga vakarambwa nanavo vakarambwa nachiwawa regai mbotsanangura ipapa musha uyu ni baba wangu aive mufundisi wesalvation army ainzi meja chiwawa meja chiwawa akachinjwa kubva panonzi pachiriseri akuendeswa kuhwange muna 1969 ini ndakanda akutrena kuticha paawati vachinjwa kudaro pamushapa paitogara vasukuru anomimika izvozvati kana nii ndichitaura kana ndinozoda vanhu vanopindura pakati pangu unga maona ndichibvunza ndichinyora panapa zvino kana makupindura pamberi pangu ndakunorasika direction yari kukuendayo vana vaviri pana ana chiweshe uyu ndavanani ndopane hanzvadzi yenyu imimi
yazobereka yazo hanzvadzi yaana Ana ndo ati ndiye baba wangu hanzvadzi yaana ndo baba venyu mimi. Ndikatsanangura pavana pamabvunza Ivo mirai. Zvakanaka ndikumbira kuti tigumire pano tozodzoka tetinoteera. Pane zvandoda kuti andatsvaga zvirimwa ringine nzvimbo iyoyi. Mambuya munonzani? kana muchindibvumira munhu ngandida kutsanangura nzvimbo iyo kuti Wana manzwa mambo achazoonekwa pane zuva rinoti Rosemary iwewe uri papiwo? Inini ndiri mwana waSusan Chiwawa. ari chii kuna Ana? Ari mwanasikana waAna. Varivo ndivo vaichengeta mburi. Mwana waSusan Chiwawa ari mwanasikana waAna. Sanangura zvangu sanangura kupedzisira. Amusorema. Ndada kutsanangura kuti baba vangu vachinjwa kuenda kuHwange. Vakada kuti vasiye zvinhu pamusha. Ndobva vatirega nditore amai vangu iye Ana Chiweshi kuti auye agare neni. Saka baba vangu ndo vakaenda kuna Murape vakanokumbira nzvimbo iyi. Nzvimbo iyi yakatovakwa nevanin'ina vangu inini nababa. Baba ndo vakavaka first kitchen, baba vangu inini vachivakira mai vavo ipapo, nokuti vakaona kuti vagare pastage pavarambwa nevarume vaJoseph Chiwawa hazviite, nokuti munhu anga arambwa. Saka ndosaka vakavatsvagira nzvimbo padivi regai ndiite zvandiri kufunga ini. Ndatsanga nemuswa ndetinoteera redare. Ndatsanga nemuswa 7 March. Ndona ndinenda wana tsvagurudzo dzinosvika papi. Chekutanga chandoda kunzwisisa ndechekuti musha uyo wanga wakapiwa Ana musha wekwaChiwawa here kana kuti kwete? Musha wakanga uriwo. Saka chisingabude muno nekuti muda kuti director kuenda kwamuri kudai mimi. Ina tinde zvangu zvanoda kutsvaga. Sei mimi muda kundiudza kokeni? Regai ndigumire pano nokuti mese muda kundifurira. Budai. Mapepe enyu aya. Ndatsanga nemuswa 7 March.